Sorry, you're done. Ini ndaone nyangu ndakakwira mai vanonzi maitaro vakaudza mai nina Frank kuti mwana wandinaye wekutanga wemurume watiri kugara naye haasi wake, ndiwe mumwe murume anonzi Godwin wataigara naye chete. Nyaya iyi yakazosvika kwandiri musvenge takanga takagara tiri madzimai. Amai nina Frank vane munina wavo akadanana nemurume wemunhu mukombo, saka takagara tiri madzimai taitsurana. Saka mukutsurana mumendo pakazoburitsa amaita romboroma kuti imimi amai nina Frank tsurai munina wenyu, nokuti munina wenyu akaramba achidanana nevarume vanhu mukomboni anosvibisa zita rangu, zita ravarume venyu. Vanhu vemukomboni vachiona vanozoti honai baFrank vakatiunzira mahuri. Ndofunga amai nina Frank vakagumbuka nemuromo upi iwo ndopakunzi ko imi munozoti sei baFrank vakaita sei, vanhu vanozoti baFrank vakatiunzira mahuri. Although muno mukombo munotone mahuri arimo kusanganisira maikombo engwana vanonzi nevanhu ihure muno mukomboni. Engwana maikombo anotori nezita vakapiwa muno mukomboni nekunzi muzukuru wekomboni kuti komboni yesakaita sei vakadanana nayo. Ndobva tabuda ipapo zvoshuva zvakandibata, ndakati inini nyaya iyi iri kumbofamba sei. Ndofunga ndakaenda kune shamwari yamai nina Frank inini vanonzi vanaramba ndakati ndiudzire amai nina Frank kuti pavakataura kuti vanhu vemukomboni munomu vakandipa zita inisi handizive kana hure wacho handimboziva. Ndofunga ndakabva ndati ini ndakuenda kudare remedu mukomboni vandiudze hure hwangu kuti vakaudzanani uye vakahuona kupi. Ndopa takaenda kudare remukomboni, taenda kudare kudaro. Ndofunga amai nina Frank vaendepo vakazobudza muromo kuti aiwa ini nditoriwo munyowani havana 3 months vakauya mukomboni medu. Mukadzi munyowani akaroorwa nemumwe murume ane mukadzi wakakaenda. Zvikanzi ini nditoriwo munyowani handina zvandaiziva, asi inini uhure hwamai ava ndakaudzwa nani namai ava vachitaura maitari. Vakatondiudza futi kuti muri kuona murume uyu mwana uyu wamai Kombo wokutanga wakombo wakagara haazi wakombo, ndiwe murume anonzi Godwin. Godwin aigara mukomboni apa asisipo akatoenda, anzi ndiye akaita sei akasiya apawo mwana. Saka Godwin akazodamburira mazuva aperayo kwakuti mhanya maitaro vaikuti mamoni here babochi babo mwana ndouyu. Ndo patakaperera kupi kubvedaro akati aiwa kana yadarisa tichaita sei hatichaikwanisa. Zvakaingi nyaya iyi pari pakutanga kuudzwa hure wakwa musi wa 20 July kudare takazotongwa. Ndofunga pane 2 weeks rinozondorare chitongo tatonga kudare. aiwa zvakanaka nokuti mauya pamberi vachangamira sevana vachangamira amadziva pasina ruvengo rwuripo kutadzirana kugara badzi kunenge kwaitika kumusha kana kupesana pamutaura. Saka zvamauya pamberi pachangamira semakukuriro yamaita muchitaura kuti mumwe wenyu akataura takuda kuti tinzwi hatifaniri kumupa mazwi, iye ndiye anofanira kuchibudisa mazwi ake ekuti kumbira utete kana chiri chokwadi chakaitika kuti munhu wangu zvakamira so handiti kupinda panyaya yekuwapindira vamberi. Amai manzwa mazwi yataura mumwe wenyu ningade kukubvunza zviduku kusati masvika panyaya, mungave munoda kutapudza here pano zvavataura kana kuwedzera? Handina chandinokwanisa kutapudza nokuti kutsanangura kwavaita ndo zvakaitaurika shuwa padare ratakapinda. Asi inini angu mazwi ndakangoguma pakuti amai ava handisati ndambotandara navo tiri tega, nekuti amai ava vachangoya hatina nguva refu tiinavo. Isusu kazhinji kana tichitandara tinenge takati wandei. Amai ava vakadudza kuti zuva rauya baba vakunzi Godwin vacho vavo ndo zuva randavadurira kuti baba vemwana uye vauya. Saka zuva rauya baba Godwin racho iroro ndanga ndisiri ndega, tanga tine mamwe madzimai atanga tinavo. Saka ivo vakazodudza kuti aiwa mange mamhanya sikerei pamubvunzo wamwanga usingadi kuti zvisvikire kutaura sokunge tinokupai mhosva pano mauya mazwi makumi mamunye zvaataura mazwi anosvitsa kuno mazwi ekuti vamwe vangu ava vakasvika pakutaura hure. Saka takada muda kubvunzai mubvunzo kuti mungave here munoda kuwedzera kana kutapudza
paure wataurwa naamai ako kuti ndakakutaura kana kuti handina tozopinda munyaya chiitai kuti musungunuke mupinde munyaya yemazwi yataura munhu wenyu. Mazwi ataurwa naamai ava inini handina kutaura mazwi wayo. Pedai mutaura mutaura yamakataura yobaatapanyayatesa zvakanaka. Handina kutaura mazwi iwayo. Pakutaurika kwakaita nhau yedare iyoyi padare ipapo inini ndakangoudza kuti amai hatitandare tiri tega tinotandara kazhinji tiine vamwe. Zuva rauya baba vangu kuti ati ndakakunongedzerera kuti baba vemwana vauya tanga tiine vamwe vatanga tina nguva yandakashedzwa chinzi baba vaivauya vaenzi vaya baba vari kutaurwa baba godhu tanga tiine vamwe asi amai vakandipikisa vakati tanga tiri 2 saka pautu ipapo manje ndopandakaramba nekuti tanga tisiri tega tanga takatowanda. Orati amai mwana kutaurwa muzani mwana wa baba vacho mwana kutaurwa kunzi asi varume veava vavainavo mwana wababa vapi? Andini mati mwana wababa vapi? Ndachangamira kubvunza kuti mwana wamai ava wacho vakutaurwa kunzi inini ndakati hasi murume wako. Ndi wababa vapi? Ndiva baba vari muno apa vanonzi ndo vakauya kumuta. aiwa hapana. Anditi mati mwana ndo wababa vakauya. Alright, mwana wari kunzi ndakati ava hasi womurume wako. Mwana wamai ava nemurume wavo vainaye asi murume wacho wandaidzi wari kunzi ndakanongedzera ndichiti ndo baba vemwana ndiye anonzi murume wacho. mazwa matini kutaura ipapa nomurume wenyu kuti mwana ari kunzi ndowababa asiri andizvo zvoreva kuti pane nyaya yataura amai yekuti pano mwana asiri womurume wavari kugara naye wamuri kuziva imimi mubaba vake kureva kuti pamwe chete kana tiri pamwe chete zvoreva kuti amai ava havasi kunyepa naye vari kutaura chiti mataurwa akaitwa nyaya haana kutaurwa ichifambiswa nemazvo nokuti mazwi haana kuda pamuromo penyu naye asi mazwi aya ekuti amai ava vane mwana asiri mwana wamurume wavari kugara naye makatoanzwawo. handina kumanzwa ndakamanzwa padare ndizvozvo patakati padare ndokwandakanongedzwa ipapo kunzi amai ava ndo zvavakataura ndokunzwa kwandakaita zvishuwa izvo zvakataura. komwe mukadzi anonzi Purity tsitsamba mamuziva chiche handina kukamana kana ushamwari hatina hamuna ushamwari hatina ushamwari. kwamunogara kune vanhu vakawanda sei vechidzimai? Tinogara mukombo. Kune vanhu vakawanda sei pakufunga kwenyu vechidzimai? vakati wandei parudhende rwese ndobva Purity anangana nemi mune pamakambokanganisirana here naPurity? patakakanganisirana ndopanhau yambotsanangurika naamai ava kuti taitsiurana nekuda kwemunin'ina wavo. Munin'ina uyu noti munin'ina uyu akadanana nemurume womunhu. Alright, apana imimi mune mazwi here amakapa pakutsiura kuna Purity pamusana pemunin'ina uyu? Makati mazwi andakataura ndeyekuti ndakataura ndikati ndaitotsiura mukomana kunzi aidanana nemunin'ina wake ndewandaitsura nekuti takangoitaura nhau tiri pamwe chete inini Purity wacho naamai ava nemukomana wacho yanonzi anodanana nemunin'ina waPurity. Saka nhau pakutaura kwataita kupindura kwaita mukomana uyu anonzi anodanana nemunin'ina waPurity ndopandakataura ndikati aiwe remekedza musha umwe wako musha uri kugara munin'ina waPurity utori nemutungamiri saka remekedza baba vari ipapo izvo zvimaita uri kuita kombonino ninge yakuzotaura kuti baba vavo vakatonzira mahure munhu saka izwi randakataura rikuti mahure iri rakabata Purity sezvo aigara pamwe chete nemunin'ina wake. Saka ndopangomuona kuti pasakisana nekuti nhasi unazo kuti mune zvamakataura ndizvozvo ndomafungiro amuri kuita. ndomafungiro andiri kuita. Purity anditi aripo pano ari panzama kwakazoya nemuchapupu unotaura kuti mimi makataura mazuva uchapupu ihwohwo ndo hwakapa kuti nini totaura kuti nhau ngaiende mberi isvike kuno kuita kuti uchapupu hwacho hubude pachena. zvanzi Purity akazouya nouchapupu
unotauro zvamakataura ini patinoita sei nokuti imi mukuti hamuna tati purity kana azouya panozoitwa sei pamberi pachakamire nokuti ndambotaura kapa kuti kupeta muramba kuri munyoro zvinopa kuti vanhu nyaya yekurerukirei kuremedza dare kuti ritsvage mhosva iri pachena nokuti matauri atoita nyaya maripoteta amai avo akutiudza kuti pane mashoko akataurika shuwa akasvika kuna amai avo anovaitaurika mukuwanda mukugare mamama akaita sekuti mukuti akaitaura tiritei asi pane mavhu akabuda mukati mamune muri akasvika kuna amai akaatsawisawo kusvika vazoenda kudare kusvika kudare kwazoti aiweya hatichagona ndipakubvunzwa nomutongi madhokoti uraiti ari panze witness yakazouya ichitaura kuti ichokwadi zvamakutaura zvakataurika soso munoti imi muchirapa kana takutaura toda mapapoints imi neni munoti kana azouya okupai mhosva yekuti ichokwadi shuwa vakazvitaura imi muchiramba pamberi pachangamiri kuti vayananise vana vavo imi isusu tinozodii kana kuti imi munoti kudii ipapo ndopandauya nechapupu chinopupura panguva yakasvika baba wacho yavanokutaura kuti ndopandakavaudza nekuti wakati tanga tiri tu panguva yakasvika baba amai mukuda kuenda kure nekwenda kure panonyaya dii nechapupu chiki pana amai vanga vakagara paseri vanga vavakuda panze nechapupu chiki alright zvakanaka asi pakanzwa amai ava vapedza kuda nekombonese mai vapo kai akuiti aiwa kamati patakatsuura munhu munin'ina wani wapurity ndizvo matimanga muripo naamai vapi handiti wamukatsura akabva ariekta handizvozvo akatanga kupopotera vapi achitaura kuti no mungangoti isu mahure but pana imini muri kunzi zvakati hakuna mukasiya kudana mupi manga muripo muri muzukuru wekombonese mamuripo makati wokudii pazvikataurika izvozvo ipapo pakava nekupikisana kwatakazoita ndokwatoda kunzwa pakapikisanwa zvekuti amai avo vacho vakatozoverenga vanhu vakawanda kuti inga nhingi anodaro nhingi ndiri kuda imimi kwete zveuyu imimi makati wokudii mumwe chimuna chinzi hapana wasiya anotonzi muzukuru wekomboni makati chii zvakandinetsa kutambira nekuti inini ndagara naamai haisi nyaya yekutambira ndari kuda kunzwa kuti makati kudii komenti yenyu pamusoro pekundo yataura zvakataura zvamakabudisa pamuromo ndozvinodainzwa panguva iyoyo inyaya kuti pakataurika zvakawanda tisati tapindura achitaura saka hamuna chamukataura kumunhu akanga aitaura kuna mai kuti muzukuru wekomboni naye panguva iyo zvishwa ndina chandakataura chii chakakusakisai kutadza kutaura inini mumweni achipumwa uroyi hwaasina kana maiziva kuti haana uroyi uhwu chakandipa kuti ndisapindure panguva kozi ndichitaisa ndichiona ka mutondoradza kuti ndimi chiyamini wacho wemakuhu azozandikuta ndati ndatozviona kari kuti ndimi chiyamini wacho chii exactly sasa chiyanenika body member akanga wana zvinhu zvataurwa zvisiri kumufita unobva wagara watokomitoti apa mawabata hapasiripo handiti but hamuna kusvika papi kureva kuti imi zvanga zvataurwa zvakatobvusai nekuziva kuti uyu shuwa ndokwanitamba arika chakaba kuti nditazokupindurana naamai avo panguva iyi panguva yavakataura vakatitaure zvinhu zvakawanda saka ndine zvinhu zvandakapindura maererano nemwana waamai ava futi kumazuva anga ataurika pakataurika nawe kuti amai avo vakataura kuti vana mukunongedza munhu hapana angapinda mubava munin'ina wenyu akafura akambogara kugomo saka amai avo akabva vandoza kati wenyu mwana akambopinda mubava pamwana waamai ava ndopandakapindura ipapo ndakapindura ndati apeti kana ari mwana waamai ava imi nandiziva kuti akapinda mubava kureva tapapataurwa shumanda ndizvozvo mama unoti munya apiwa manyengo ndizvo ndesakandisaaei ndesamakambira naye andizvo kuti apa pawataura apo harasika shamazo uyu mwana anopinda vai mba wamunyepero papi asi apo pakanzi uri muzukuru wekombonese makanyara nokuti maizviziva kakuti muzukuru wekomboni
kwete nawe yakaitira ndeuti miraika hautangika kukomenta kana kupupurira chinhu chekumasana unopupurira chatanga kupinda mai handiti chakapinda mukachinzwa hamuna muchitaura nomaiza kuti chishuwa munoza zvatindotionesa chokwadi chagara hachivakirwe dura mandidzidzisa chakaipa hachivakirwe chii kana zvaiitika zvazviitika kwemune mhosva inavaparema handi mamuchitombozvambozviitika vachiti vadiwa handizvozvo pangaite nyaya yekuona nai izvi pakaitika zviri kuitika panotadza muchekupera mutadzi mhosva ndeyekuda chekupera mukuda zvamukuzvirekedza vati nyaya yepai ende tumagurupu itoto munototuita papurazi penyu ndakutokucheka papurazi penyu so iko kutozotakutsuraura nenyaya yekutadana nemunhu zvazoda matova nechitupa kaini chemakuhwa kaini hamusi kuzviona kusvika pakutobvunza nemukomana handika nemukomana murume akadarika mukatomutiwo remekedza musha womunhu kuti chiyamenika ando madarura maita makatomuudza mukamuti iwo remekedza musha wechi musha wauri kupinda une murume une muridzwa wenyu ando ndimakataura izvoti manga muri paportfolio ipi kana kuti maishandisa chigaro chipi muri muyananisi pakutaura kwatakaita ndofunga takatiromori murikutemerera zvanzi chigaro chamamuri kushandisa ndechimurisabuku here muri sekeretari here muri committee member here kana muri chairman kuzvikubvunzwa navatongi inini mukombona ndina chigaro asi mune chenje kumaguhwa handiti chakamboti ndipinde kuurai mune chenje kumaguhwa wezi mandiudza inini futi pashupe panapa kuti pese pandinogara ndigaindire chii tinenge tina vamwe vakaita sei vakawanda handiseni ndazvitaure ataura ndini handiti mukatoti pakauya baba wari kunzi ndomuridzi wemwana pakauya baba wari kunzi ndomuridzi wechii ndanga ndisiri chii tanga tikaita sei muchitoonawo baba muridzi wechii ndati makatoonawo baba muridzi wechii pindurai makaona baba muridzi wemwana vauya handizvozvo manga musiri wani pamukavaona handiti handitika makavaona baba muridzi wemwana makawanda hamuna kuvaona muri tu asi makaona makaita sei handiti makatovaona here pindurai hamuna here kuvaona inini munhu wandakaona asi vatomwana makaona ndakaona vanonzi vakatenda makaona ndiye Godwin wacho mamukawanda pamukawaona panguva yatakaona shuva tanga takawanda taiona mudhaiza pane mudhaiza ngaripo anofamba nekabvunziswa yakachitengesa mese makagona kuvaona here mamuri ipapo inini kuti tivaone ndakaita kushedzera nemwana wamai kunzi amaitariro vaenzi vayabva kwenyu ndopadakabuda panga vaine madzimai wayo ndichinanga kumba kwangu Godwin yanga wamba kwenyu yanga yamba kwangu ihama yenyu munhu uyu apindura ikati akuda kufamba anga wamba kwenyu kuti akachengetesa midziyo yake kumba kwangu exactly kandisaka muri kuziva kakuitwa kwemwana ka kuzi mburi wacho kasi hapana chombo amai zviri pachena ini Godwin ndinoshare naye masecrets akawandisa and by virtue of that sure muri qualified kuti pane mwana wabhuru wangu papi handiti muri kuona kuti paakasvika vanhu vakagona amaitariyo kuno wakatozoti mwedzi wani handiti mababa hapasi kuti azoti timboswera kundingika zvakaitika zvakaitika ende nyaya ikanaka kakukumbirana sori no muromo upafarisa muromo unodya sauti handiti ndakazotaura zvangu zvakataurwa but sandizvo zvandaitaura ndandisinataisa zvinosvika papi vanhu mowadzana bcause ndikuchiona kuti neni makawanda munofamba muri pai ndiri kunyenda hamuna ushamwari here muri pai
uisha mari yangu kwa handiti kurova kuti zvakawanda zvangu anoita sei manditi kusiti ini ndichiziva zvakawanda zvangu hapana mumwe ataitarisira kuti aburise nyaya yemwana iyi kunze kwenyu shamari yake kwezi mune masekrets amunoshayanisa saka vanhu mukasvika pokumbira regererwa munotanga kuwadzana futi muchienda kupi mberi hapana zvikanyaya tachaita topedza takuenda pane dzimwe izvi zvakataurwa pamberi kana witness hapana matutumbuda bozi kutaurira shuwa zvakataurikedzwa zvinhu zvakaita sei muchitauya kugara apa ndatozvipiwa garo chokwadi zvinhu zvakaita sei izvi ndosaka maona payangatiine kuita murambo uri munyoro magari atakaita saizvizvi pano zvatinazvowo muno muchigara apa zvatu zvinotiudza mhosva dzenyu but yakatozoda kudhara kuti peta murambo uri munyoro inyaya yakareruka but munoda kunetsa kuti muremerwe nomutongo ndambokuudzai tichangamiri kuvapa pfungwa havatauri ava sati tavapira isisu but vapinda munyaya ino kuti vanovawo zvavaona kare pamberi penyu vazopinda pazvivi sati tavapira tichiita yamanyaya ipere tonyaya dzakawanda dzada kuita sori zvinhu zvodii sofa uyo anotaurirwa naye shamari anenge akumbuka nosvika pakupesana zvokupfeka kana kutofarisa munhu wanenge ndinaye andimazibata pakanyanya yakakura yaifanonge yatotera karika yabva musoro ini nangu nauyi kutaura chinonzi chokwadi nauyi handinoganda kutaura munhu wakafanana naiwani namai vari kutaura nezvazvo handina zvachose amai ava vanenguva yakati muchigara navo nekuti ndambozwa matauriro avo iko ndinenge ndida kurasika amai ava kana 3 months andifungutira aisati akaona 3 months ko inini amai murudzi omwana akutaurwa ndoo iwonewo wanoziva inowangu aiwa tiri kubvunza inini murudzi omwana ndiani auya Maxon awa ndiye muridzi womwana izvi zvaakutaurwa naava nemazuva muri kuti vakataura zvazvokunyera ndezvekunyekazvo handitozviziva ane makore mangani mwana ane 4 years ndiye mukuru ndiye mbiki ndiye mukuru pamababa andikagara navo vanhu vari apa vese ndinovaziva vanonzana handizive zita ravo rekuberekwa naro zamunozivaracho vanonzi maikombo munonza maikombo ndizvo kwavo vanonzi maitariro ndizvo munonza maitariro pane nyaya yapa kuti vamiri ava vamefambe pedana mama asi zviri kunzi imini mune chamunoziva panhamweyo mungagone kupa uchapuponyu kudai ndinokwanisa famba itizvi inini nyaya yakaitika ndeyekuti amai avo vanonzi maitariro vakanditsanangurira nyaya tichitandara inini munzvimbo yandinogara ndakaroorwa muna Mei ndakapindamo musi wa5 Mei munzvimbo inova yavanogara ini ndaigara Samuel ndakaroorwa mushure mekunge murume wangu arambana nemudzimai wake vaigarisana naye achiti vakanetsana nenhau dzechipfambi saka pandakasvika ndakanga ndisina shamwari ndaigara ndiri ndega ndaiwiriranawo nevanhu zvekuti ndaikutaudzana nevanhu ndisina wandinoti uyu ndinovenga kana kuti uyu ndinodii nekuti handinei nevanhu munzvimbo yandiri ndakanyanya kuzowirirana namai avo vari kwekutangawo mushure memwedzi 2 tanyanya kuwirirana kudaro vakazenge vakundiudza zveshuwa maitikiro akaitika pakugara kwaita murume wangu nemudzimai wake murume wangu anonzi mudzimai wake anonzi best friend yake vaiva vari amai avo ndova vaita nawo madhiri echifambi chavo chinova chakakonzeresa kuti murume wangu arambane nemukadzi wake ndimai avo vanonzi maitarirwa vachindiudza nyaya dzavo ndakachengeta nyaya idzodzo ndofunga kubva havandiudza kusvika musi wa20 July chimbomira izvishoma
pawakatanga kuudza nyaya idzi anga ari mazuva api pakufunga kwenu? Ndingati muna June. Muna June. Pfuura zvanyipeni. Pavakandiudza nyaya dzavo idzi muna June, vainditsanangurira mafambiro aita vasikana ava vari vaviri. Ndobva ndazvichengetawo zvangu sezvo ndaiziva kuti nyaya idzi inyaya dzakaoma ende inyaya dzinoendesa mudare. Ndakadzichengeta ndakasiya zvakadaro. Kusvika musi wa20 June ndakasimuka pamba tinotamba mukando mucommunity medu. Ndikanoshedza mai ava ndiri pamumango. Ndikati mai Kombo, nguva dzekumukando dzakwana handei. Vakandipindura vakati iko zvinozvi 3 o'clock, 4 o'clock adzisati dzakwana. Mukando zvichienda na4. Ndandichikumbira kuti muye tigare pamba pamaitariro. Ndine nyaya dzatinoti kurukure semadzimai. Ndakabvuma kuenda ndina kuramba. Ndikanosvika pamba pamaitariro. Vakati maina Frank muno muri munyowani. Vati munin'ina wenyu zvaari kuita ari kunzi adanana nemurume wemunhu. Ndikati madzimai maita basa vandiudze. Ndichanogara naye pasi ndimutsure asi ndakazvitarisa mese muri vahombe kwandiri. Munin'ina wangu mwana mutoreiwo semwana. Isati navabereki vanditoti tinokwanisa kunoturira nyaya dzedu. Vanokwanisa kuzonditsuriro kana munin'ina wangu. Saka ndokumbira kuti mutsurochi mwana. Vamwe vangu vakadaira zveshe vakatenderera nemashoko ndakataurewa. Asi nyaya idzi dzakazoenderera mberi. Maitariro vachiti Gina mwana mudiki pazera rake izera rinonetsa varume. Murume uyo ainza kudana nemunin'ina wangu aidarika nerodhi. Akabva abvunza kuti madzimai mugare ipapo shuwa vakadzi vakuru muchinyaya inini mwana mudiki muri kuzviitirei? Akanzi namai Kombo pinda. Gina uye akapinda. Gina akapinda akatanga kutaura rafu yekuti mudzimai wangu handibate zvakanaka. Saka ini anokwanisa kungosara. Zveshuwa ndakasimuka ndakagumbuka. Gina ndiri muenzi munomu. Urida kundinyangadza. Siyana nemunin'ina wangu tauya mai manje munomu. Maitariro vakabva vadaira. Vakati Gina zvaurikuita zviri kunyangadza pamusha pababa waFrank. Vanhu vemunomukomboni vachiona vachati baba Frank vakatonzira mahure munomukomboni. Shoko iri rakandibata but panguva iya ndakwanisa kuvabvunza ndakavasiya hangu vakaenderera mberi nekutaura nyaya dzavo. Ndakanyarara. Vapedza kutaura nyaya dzavo ndikazoti madzimai ini ndine nyaya yandibata. Muromo wokuti mahure hauna kundiitira zvakanaka. Munin'ina wangu mumwe chete moti baba Frank vakuunzirai mahure. Inga muno magara makasviba kudhara nechihure chamene chandakasvika ndichinzwa kunzi chirimo. Izvezvi kubva zvandauya matongwa nyaya dzingani dzekunzi mwana wamainingi adanana nemurume wemunhu, mwana wamainingi adanana nemurume wemunhu. Ndofunga ndakapa example yevasikana 3 pa3 months dzandagara. Nyenzo dzakatongwa. Musikana anonzi Chenai nababa Ruvarasha vakatongwa kwahead wedu. Musikana anonzi Tariro neanonzi Chris vakatongwa kwahead wedu. Poita musikana anonzi Brand naOwen vari kungonetsa. Saka inini sei muchindibata ende ini ndichiuya ndakanzwa nyaya yekuti mai Kombo ava ihure namai guru wangu mai Frank vaita madhiri avo. Saka kana muchiti mahure muri kumboreva vanhu vangani? Kuti nditaure mashoko ayo ndikamataura mushure memunge ndabvunza kuti mahure mangani. Maitariro vakabva nditi vanhu vanototaura. Ndakabvunza mubvunzo kuti vanhu munotaurira vanhu. Imimi ndimi wandiri kunzwa muri kutaura kuti mahure kwete vamwe vese. Imimi muri mega ndimataura kuti mahure. Vanhu vamuri kumiririra vambori vapi kuti vachatiti isusu kumba kwedu mahure zvikanzi vanhu vanotaura. Ndopa ndakazoburitsa mashoko aya nekurwadziwa kuti saka pazvikuru kuti vanhu vese ava vari muno mukomboni zveshuwa sekutaura kwekuita mai avo vari kutoti ini nemunin'ina wangu tiri mahure. Ndiwayo chete. Amen. Amen. Pane mavhiri aibuda achitaura kuti vano mwana asiri wemurume wagara naye. Ichokwadi. Tazobva kana vanzi kutaurira chinechida kuti mumusoma kuenda maita muchipiswa notaura nyaya yese kuti vanhu vanosvika muri munisitiri muri munopedza nyaya yekuti mutauriri
aiwa ndanga ndisina kuziva. Namai ava takati tichitandara vakanditsanangurira maitarirwa, vakanditsanangurira mafambiro aita mai ava namai guru vangu. Vakati vasikana ava vaita zvechipfambi vari vaviri. Vachiita zvechipfambi, mai ava nemwana wavo anonzi Pakwasha. Paeji yake kamwana kako kakatoda isomo. Vakasvika pakutaura kuti mwana uyu haasi mwana wababa vavanogara navo. Ndikabvunza kuti baba wacho vari kupinda kanzi vakabuda munzvimbo. Ndikangoti alright. Tatozotogara papera chimwaka. Ndofunga 1 week 2 weeks. Baba vaya vakangoitawo semunhu arasikirwa munzvimbo matodi matinogara. Vachisvika vakasvika tantakagara. Necheparodhi pasaidi pamba pangu ndokuti tantakagarira. Ndobva nditi muri kuona baba vapinda pamaikupawo. Ndakati zvikanzi ndo baba vaya vanaikuudzai kuti ndo baba vemwana. Ndikati nini ho? Zvikanzi ndikati saka apa pamaikupa vari kuenda kunoitei? Zvikanzi aya pamaikupa vari kuenda zvavo kungonomhoresa because vanowirira nani namaikupa. Asi vane nyaya dzavafambira. Nyaya dzavafambira ndedzekuti vaontora zvinhu zvavo. Ndikati zviri kupi? Nguva yavanondidaira because baba vakanga vakufamba kubva pamaikupa vachienda pamba pavo. Ndobva vaenda kumba kwavo. Vakatosiya vanditi mutevere munyatse kuvaona. Zveshuwa ndakaita saizvozvo. Ndakatevera kumba kwamai avo. Ndikanoona baba veve vakagara. Nyaya dzavaikurukura nababa dzakanga dziri nyaya dzezvinhu zvavo zvavakanga vasiya. Vakanga vangosiya mumba, imba yakavharwa. Saka zvinhu zvinonzi zvakazotorwa nevanhu vemunzvimbo yatinogara zvakasiyana siyana. Kusanganisira amai avenzi vakanga vaine mapaipi avo. Handizoti mapaipi aya vakanga vapanana here kana vakanga vatorawo sematorero akaita vamwe. But pandakasvika inini ndakasvika vachitaudzwa kuti makaenda pachairman nyayeyo vanhu vane zvinhu zvenyu vari kuita sei vari kuzivikana. Ndikanomhoresa baba vavo. Ndimai ava nababa ava vaitaura nyaya dzawacho vati handizivi zita ravo. Maikupa ndiavo. Saka Godwin akapinda nekumba kwevavo. Akapinda nekumba kwevavo. Sekuma mudziva mama aitwa nevavo. Exactly. Akapinda nekumba kwamai avo. Akazobva pamba pamai avo. Akaenda pamba pamai avo. Ava mwana wavanai asi mwana wababa avo vanogara navo. Vachitana baba vake. But inini ndakanga ndisingazive baba vacho semunhu mutsva munharaunda. Saka pavamuya vakazokuti baba vemwana ndevavo. Vachatopinda nepamba pane mwana wavo. Handaunzwisisa. Vakati uya murume huyo apinda pambapo ndivo baba vemwana uyu. Vati exactly. Ndiye akapa amai avo paapinda ipapo. Exactly. Kuti isisu ndanikumbira achakamira kuti isisu tikataura kuno amai vanotsvaga ruvengo kuti pamwe isisu kuno togara nemamai toda kutopa nguva iyoyo chete vaviri varume vanhu nyaya yataurwa pano yatake tichikuonesai kuti mazuva aya ari pachena taura regai tiaimaino isisu atichatisavatoni pana anga vanotaura nyaya imone kuti nyaya iyi pane mhosva ndibaba varume anzwa mazwi Pane mhosva ndibaba vapei mhosva yavo vatoudza amai avo kuti mozouya nokumba kwavo ndikuudzei zvizere kuva kuti pakasvika murume vaitoziva kuti patori nezvimwe zvitavanudza zvirimo zvaakamutaa muchisidzira ipapo kuwedzera kuti pamwe munosiya kuzvibata mazwi vanhu vandivo vamwe chete vakataurira amai avo kuti amai avo vane mwana ari pamusha asiri mwana wababa avo manhu vamaizotaura namai kana kutaurira musatipara dzinguva mumwe ini ndikuona kuti amai avo vane mhosva. Vapi? Wese ndana amai. Amaitarira nekuti nhau iri kuitika ndeyekuti murume ari kunzi ndiye muridzi wemwana paakasvika amaitariro vakazotsinyira futi mumashure kunge vaudza amai ava kuti muchamuona murume wacho saka vakatozotsinyira futi kuti murume wanai kudze uye auye
saka kuratidza enda achapinda nepane mwana wani nemwana wani akabva apindawo nepapi futi nepapinda ipapo pachipa kunzi pane mwana ipapo achibva ipapo ndopaita kuti mamuitaniro saka ndambofunza kuti mune ushamwari hwenini ende shamwari dzodzosheera chii ndizvo zvambadakataura kwese vakangofanana pamusoro makongo ekutaura mai tichirozera pane matsananguro aita amai avo mazuva ere takamatiwa ekutaura murume waakaoa zvakana akaendawo pamba paamai kupa akafura neni achibva asvika kumba kwake ndizvo zvomukaudzi wavo taachipinda nemabodla akwete paakafamba mafambire manga muri vangani paakaenda kumba kwaamai ndobva azoka kwaamai achizomafamba vanhu vandikudeuka inini panga paine murora wavo nemukoma unorora wavo papi panzvimbo yatanga tiri paipandaubvunzama ndati makawaoneso here maona asvika achapindawo nepamba paamai pa makazitaurawo akwete mukataura kuti achauya nekudawa akwete ko amai ava havana kuuya kumba kwenyu here muchitaura nemurume pamba penyu kwete havana kuuya akakasvika vachinzwa muchitaura nawe zvidziyo zvaakanga asiya akwete havana kusvika izvozvo ndozvinoitwa vanhu vanonyepa zina njere kuti chese chinoitaurikuti hapana kana wanchi chokwadi ipapo ndopatinotsanga tonotoropusha imambara ewo vakapengera amai avo kuti tanga titese kumba kwavo vakanditi vachaenda mpama iko ende shuwa vakaenda mpama iko from there vakabva vaya kumba kwani kwenu haanga chakanganisa ati ndakatoteera sekuvimbisa kwamama ito kunoona kuti zvakamira sei ndikasvika ndikanzwa vachitaura nyaya yezvidziyo zvake zvaanga asiya murume upi haana kusiya zvidziyo here kumba kwenyu akasiya kuvarerusira mai hakuna here zvimwe zvikasafaa hakuna vapai amai kukuvarerusirai asi kumba kwacho akauya akutaurwa naamai kumba kwenyu akauya murume uyu akauya ndati kumba kwenyu akauya kumba kwaamai kongo akasvika akafura neni ava vanga varipera amai avo panguva yakafura apindura ibvunzuka vanga varipo tiri tese pandimutaritaiwa ndambobvunza kuti nguva ikauya amai avo chisati makanga muri nese here ndikatitanga tisiri tese hamunonzwa vachidaro ndabvunza ndati pakauya murume mamu pamwe chete here naamai vapi namai avo tanga tiri pamwe chete mamu pamwe chete ndopanda titanga takawanda handitika mukatokurukura zvamakurukura avo ipa pava pasina zvekukurukura asi taiona mudhaiza aitengesa ndo zvataita umeona mudhaiza makanyora taiona mudhaiza tichitobvunza mapuraizi ezvinhu seninini ndakatobvunza tsono orit pakanaka nyaya yekunge makaungana mukasvika mupakuita direct confrontation nemurume angakonza munin'ina waamai avo yakaitikawo yakaitikira pamba pavo yakaitika imimi mukatokonfrandawo murume iye mutongeswa murume usadaro pamushawo wangu zvinozonzi baba vakaunza mahuri pamusha handiti mahuri amaitaura anga ari mangani ipapo ndakapotsa kutaura aiwaka tikufamba nemi tati mahuri amaitaura anga ari manganiko ipapo pandiri kudarira changamire kuti ndakapotsa kutaura kunyange kudarira takaita ndakataura sezvo ndikataiwa ndakapotsa kutaura nawo ita kutaura yanga iri mwana mumwe chete munin'ina wamama asi amai avo maiwiriranawo kubva vauye vachisvika amai avo havana kutanga nekuwadzana nevanhu asi pindura zvatichitauraaati inini maiwiriranawo nawo hera muchitovapo advhaisi zviri maringe naamai gurumo vakaenda hamunapoadvhaisi
asi advice pamusoro pemunun'una wavo makagona kuvapa muchisiya uku oraiti vakanaka amai vakaenda nevava vanga vane ushamwari vaifamba vese handiti kwavo vakazviziva sei because zvakaitika havasipuka ava vakazviziva sei kuti vanhu ava vaifambidzana nokuti vakasvika uyaenda handizivi kuti vakazviziva sei ngatiti vanofembera handiti muprofita in'anga handiti muriona naitare tiri kuti imimi ndimu shamwari dzande musho mata haana kutsvaga dzimwe shamwari mumboni asi akagona kuwadzana nani neni handizvozvo then muri kupupura mega kuti ushu nemukadzi akaenda vanga vari tsika ndi orit reganidzoke mumashure mukadzi akaenda nenyaya iyi vakanetsana nenhau dzechipano handiti gani right vakanetsana nhau dzechii saka toti akaenda yaiva chii waishamwaridzana naye aiwa vaishamwaridzana naye uyo handiti akaenda nenyaya yechipambi mati akaenda nenyaya yechipambi aiwirirana naamai ake tindizvo saka uyo akaenda nenyaya yechipambi yakanga iri shamwari yake ndeipi ndo vashamwari yepambi handizvozvo zvinonzi birds of the same feathers they flock together chiiche dzinofamba mai mandinzwisisa ende handisi kutombozviramba kuti pakauya uyo shoma pamunza padhuze kwakumupa advice shoma kuti iwe pawauya apa pane mumwe akaita sei asi aiwirirana neupi ende iwe mukati make nomwana aripo pai asina baba ivovai pamusoro changamiri inini nhau dzizhinji dzemunharaunda medu mukugara wakataimboita pacho pamazuva andaiwadzana naamai avo vaitotaura kuti inini zvizhinji zvemuno ndinozviziva ndakaudzwa nemurume wangu ifambe hatikutaura zvemukombo tikutaura mhosva yamai vana vanhu vaviri kama wemuwamushamwari ndekuchuka handizo kana munhu aita shamwari yakari munowa unotomuzwa kuti iwe apa unotowatsika chimbambaira nekuda kuti ngana akaenda zvakadai asi aiita zvinoti ipapo tatokaona pese kana pamusoro inini kuzoita sekuti ndaakudzidzana naamai ava nhau yakoya naamai ava ndofunga isusu tese taitotya kana kusvika mudhuze navo nekuti pane mazuva aingotaurika mukugara nekuda kwekuenda kwakaita mumwe wavo saka isusu taitotyawo kana kuwadzirwa navo kuzouya kwakaita amai ava kwandiri ndofunga vakasvika nenhau yekuti amai tariro ndakanzwa kuti makamboiyananisa amai guru vangu nemurume wavo ndakavapa mubvunzo ndikati makaudzwa nani vakanditi ndakaudzwa nemurume wangu imo makamboayananisa zveshuwa ndakamboayananisa mai vayananisa nenyaya vaiyananisa nenhau yaamai pamazuva murume waamai vakaenda pavaifambidzana naamai avo vakanetsana pamba pavo saka amai guru wavo vakaendavo ndo vakazondishedza kuti muri kudiwa nemurume wangu ndobva ndaenda murume wacho ndobva anditaurira akati amaitaurwa kuti ndakushedzana ndauya kuti ndikutaurirei kuti inini ndikukumbira ruregerero mudzimai wangu nauya tikunetsana pana paichokwadi ndakazviita asi ndakasiya mataurano mati mukadzi akaenda makamuyananisa nditi nyaya yanga achidetsana nemurume wake ndeyamai vapi avo vari kumapeto avo kwavanga vauyera pamayananisa vanga vasati varidzvenga tichaurei pamakayananisa vanga vanetsanei vanga vanetsana nenhau yefoni murume wandaigadzirisa uyu anga ine foni yanga inayo saka foni yanga yangoshayika pano ndo nhau yavainetsana saka pandakazoshedzwa ine muchidzindiyananisa murume ndoba akadayira kumukadzi wake kuti chokwadi foni ndini ndanga ndinayo asi yakatorwa nemudzimai wandokufambidzana naye asi anga asati auya maita zvakanaka matuvi akaenda nenyaya iyi mukadzi kuenda yechipano imini makaiziva sei kuti munyaya yaenda nayo nyaya iyi pamaebvunzo mutenda kuti tizive kuti vanhu vakanetsana nenhauinini makaziziva sei kuti ndo nyaya yaenderera yeutano
murume wako akatorwisana nemurume wacho waaizaita naye chipanja. Mukatozviona hatina kuzviona asi pavakatobva kurwisana ndopavakazoya vachitaura ivo varume vacho kuti ndarwisana nemurume aidanana nemukadzi wako. Akuite inyaya dzangazakutaura ndosaka manakutangamira kuti mulichera zvese zvirikuitika hakuna kari kuitika mukombozi kari kusiyana zvinokana zvichiitika tose tisingakusiyei yemwana wava kuti haasi wababa varipo inokusiyai sei kana twese tisingakusiyei wozieuyu confrontation maamuripo teuchipangui maamuripo peushamwari hwava vari vaviri maamuripo handizvo pekuenda kwavo kuzotinowazisa nechikomba chemukadzi wake makazvinwa muripo handiti muenzi achangosvika mukamuudzawo futi varanamiri mukomboni mukamuudza nemhosva iyi yanga iripo muenzi ende akatozivota vanga neushamwari hwanyu kwavo handinabata kuroti matomtii redrobot usatambire pamiri ende zvisho zvirikubuda zvega pachena makazvatambirwe nekuda kuti chii tinoshanda zvechibasa inyaya iripachine ndomboeeeisa semarasikira mukaita muromo pakutanga pakuti vanozikuchengerwa chii mamhure handiti makarasa muromo ndo makarasira mukaita handi mabata maiva pane mashoko avatsanangura ekuti inini ndakaenda kwavari ndichivati vaigadzirisa nyaya dzemurume wangu ipapo vandinyepera zvakanyanyisa vakatozotondiudza vega kuti ivo ndo vaigadzirisa nyaya dzemumba memurume wangu mushure maunge vachitaura kuti ivo kuti maiguru vangu vaende ivo ndo vakatokonzeresa kuti vaende nekuti ndo vakaverenga mameseji kumba kwamai vanonzi mai Melocious emunhu wavakabatwa vainaye mai vanonzi maitarirwa vakandiudza kuti ini wotondibata zvakanaka kuti ugare pamba pako ndakavaudza kuti munomukombona handichade kugara nada kunovaka kumusha kwedu kumadziwa vakandiudza kuti murume wako iwewe mwana wedu wemunhu tinomuudzira zvekuita ishamwari yenyu mukando munoita mese handiti muri vavakidzani vese pakanaka zvinomoda kuomerana mumwe kusvika kupi munoda kuomerana mumwe kusvika papi imuni vanhu vanoshandisa chivanzi chimwe chete ndopatichekupedzisirisa ukama hwenyu ndo hwane mazuva akawanda zvanozvataurika hakuna asingatadzi asi kangu atadza akaita nasori chamenda akaenganisa apa zvinhu zvaakuita sei zvaakuendeka ende imba inese yatotaura ikatozviona kuti no pane pawakazviviringa handizvozvo murume wamai uchikei avo asi anondiwa ipapo papurazani imi muri waipapo papurazani ndinazviona kubva pakutanga mani manzazvataura vati makati ini nditakatoveringerwa mameseji tinomuudza nokuti mwana wani muchimana chedu hapana pakumborasika zvinhu zvavo zvisaruzvavisa zvakanaka iwe uyo akatadza mhosva anayo itotomonga tokuti zvakashata pauyu izvi togunanga totori pano zvinoka ndiwe ukagumburiswa zvizva kuda kwaari kuti mwoyo wako unyevenuke pamusoro pekukanganisa kwaakaita pamusoro edani inini zvechokwadi kumba kwangu handisi kuziva kuti muviri wangu uchaenda nekupi handisi kuziva kuti imba yangu ndichaigara here kana kuti imba yatova memutswi zvokuti kutaura kuno kwatiri kuita vanhu mumachameni wakatosimba kuti baba wavo kuti kunyange ndinawo muno mudani vangu vatoti bheta ndibude aiwa handizive saka inini kuti vandichenurewo ndendanga namombe nando ndichenurwe nokuti
kukomboni kwatinogara ndaneta nokutuke kunyange nevakwasha nandisingazive kuti amai vanhu vakundishambadza zita rakaita vakwasha ndinovakwasha ndinogara waita basa ivo zvizozotaura ndazvinzwa zvavataura asi inini mazwi ari kutaurika usatidhore chinoshukuru takusinza zvatitaura kuti ndii pamusoro pezvataurwa nemumo wako mumwe wangu ari kutaura nawo iri maringe nekuti inini ndakamunongedza kuti ane mwana tatobvako kudhara kuti mwako anyeve muke pane kutomoti uri pandike kandinyaudzanepano atadamupena mumwe wake unyeve muke kubatanidza nepasi rechipano ekuti muna apo wakakubvuma simbo kuti zvishuoreaedzanoechii ukuthi ndiyatatapamena saka ukuthi chitiudza zvasina muntu uri kutodizi zvakugona kuitira umwe wako kuti munhu wake unyevenuke gozi asvipa pamberi pevanhu asvipa pamberi pemumwe wake wagerinai wacho asina feini naye nekatomakuwa muchiita kuti chii ndingachenure iye mudzimai asi murume asina kuchenwa wakanganisira munhu ndiane chimiro chasvipa ndiani toda mambeterei kuti mwoyo wangu unyevenuke pamusoro pekusvipa kwataita pamberi pevanhu ende zvazaita mumagarisano mangwana musatomuka muchiita sei muchionana hapana mamambavhoitana zvazoona saka tikutsvaka zvinopa kuti muzoenderana nemito upenyu uyati ndipe mobeberi kuti zviri mandiri ndisununguke undichenurewo pazita ranira kuvhire pamusana pakukana saka chakanira kubvunza tinokuti kudii unogona kubhadhara nhumbi dzacho nhatu ndozvatikubvunza munokwanisa chiita munokwanisa mumwe wake kupfave semataura akaita kuti ndichenure murume pamwe ndichenura murume asingazivi murume siyanai naye munogona chii itaamai matiparadzana nguwako yaita tipedza nyaya dzese saka mutonga nyika fana nayo nomanga ichiita pakadai saka atinzi makuwa tauri tinzwama tipedzi nyaya inini chandingatokwanisa pamwe ndingatokwanisa kutowana mbudzi ndandingatowana nekuti mbudzi ndo dzandinadzo ngani kutotanga ndatofunga nezvembudzi dzacho musati maona ndatinyara mbudzi iseni panzvimba pane mbudzi saka munokwanisa kumupa mbudzi nhatu ndozvamukutaura pamberi pedare ndinokwanisa kuvapa mbiri hanzi nabe mombe nhatu handidziwane ndingawane mbudzi mbiri ndozvavanokutaura vakudzivirira dzii mombe vantorinadzo mudambe amaina wato munhu kutoti agara zvake zvisiri ndezvekubonyeba chete mombe ngavatota mombe vanadzo papa mbudzi dzacho vanadzo mombe vanadzo ndevatoti mombe dzangu dzakamira so zvainzika apa kutonida futi kunyepera dani kuti mombe handini hanzi muri vagarisani vanokuziva apa mutendera ichokwadi mombe pamba pangu vanodziona dziripo asi mombe idzi dzisiri zita riko dzenyumba handina asina ichoinombezwa ndedzekukoma unokwanga vashaka ndedzababa ndedzemurumwe dzemukoma wake saka dzakangosiyiwa dzichingonzi dzedzemuri kosei masekama vakanditsanangurira tichitandara vakandiudza kuti mombe murume wakatenga pebhonasi nemurungu akuenda saka ndikutoshamisira nestatement ravari kutaura handisi chipo chenyu ichochi mukamba muchidai chinogodza chichakusisai pakakura kudarika pamusoro
mari yavanotaura amai vaingapiwa murume wangu inakasa mukona amai vari apa vakutaura kuti vane tiri manzi apa handindizvo kubva muna mei asi vanotori nhoroondo vadzivana sei imi motori nemhepo ndoda kucresha nekwangu kumasuru makonzisisa pane mhepo iri pamurimi inoda kutaura vanoshandira mukaona mukadzi wemunhu makonzisisa mukaona mukadzi wemunhu achiita simba rekukonofuranda chikomba chemumwe munhu kuti uyakanaka ivo zvaurikuita zvisizvo zvisinei newe munorema mazinzwisisa mai simba rinopinda mamurimi nekutoda kuti mubatsire nanhasi uno ava vari kunyatsokuziva hapana chamunonzweka chakamire ava vari kuremera nani taiti varemerei ava vanofana kuremerwa vazotaurwa kumberi uku nekuti isu hatisi mapostori kanaka chingatokukresha ikuremera mukaremerwa mhepo inosuduruka kana kumbongwa mutauritaura munenge magara pamba penyu kuchaira chanza nekudzokera mumba kuenda kutsime nekudzokera mumba kuenda kugate nekudzokera mumba amuna munotaura naye kana zvese zvekuzoti zonditeera kuona chaiwoiwoiwavaye uzo kunenge kusisina kana zvokudaidzana dhina kunenge kusisina ikana isi kutaura zvechipostori panatautaura mhepo changamira varemerei mukavakresha nekuremera vanonogara zvakanaka nevamwe kutanga matari mamboswa kwauchanga nenyaya yemakuva saka nhasi masvika anditi iye shamwari muchete kuna maya anditi nemidzi mbiri dzichaitwa masadza village kwavo ndichatsvaga mumimbosese zvinobikiswa mudziyo asi mamudye masvata ndozvida mutumisai kana mashaya mombe value yemombe 350 pamwe munoti mombe handina munongotsoka 350 zvataura nachangamiri vatongi munongeredza kunzwakari kuti kudii kana munhu apara mhosva yakadai kunzvimbo kunonobayiwa mukudziko kuye kubikwa masadza anotsvagwa upfu naamai ava nomunyu nosauti zvese asi havadye kuti makuhwa aite mashoma taakutitaura nyaya yapera kana changamiri wapa mutongo kuda kungoonesa ruguru wedu kuseriwe murumewe nyaya watenga uchinzwa ichitaurwa nemakuhwa chinoparadza misha yava nemakuhwa shamwari saka makuhwa akaipa tikungokutaurira chete usaparadze mushoko nemakuhwa mwana wako ana makore mangani one nzvimbo yamugere dangerous wazinzi ine vanhu vane makuhwa ukapusa haugari mukadzi wako wandinzwisisa reti yandanzwa yekutonga nyaya dzichipambidze makuhwa zvazodaiwa pamuri pazvidangerous wanzwisisa chakakubatanidza iwe nemudzimai wako chii rudo wanzwisisa hamufaniri kusiyiswa chiri mumaoko nekuombera hamufaniri kusiyiswa mudzimai wako nekuda kwavanhu vemakuhwa wanzwisisa pakatogara amai papa nemukadzi akaenda unozoti chakonzeresa lo wemakuhwa wanzwisitaura enda wadzana nemudzimai wako rudo muwirirane nemudzimai wako mutoita mumwe mwana futi oedza wandisa wandinzwisisa wanzozotuta iende munoita mumwe kwete kuteedzera vanhu handizozvo munosiyiswa chiri mumaoko nekuombera handiti tuda vamwe 3-4 kumashuru vana chinonzi family planning kuita vana vakuda kunze mozowa rondotwa ngazi wanzwisisa maita basa endemodza musha gare zvakanaka